Right, mamuka zvakadi vana veZimbabwe kwese kwamuri mangwanani ano. Mwari ngaarambe ari kurutivi rwedu. Mwari aramba achitirwira muhondo dzese dzatakatarisana nadzo kusvika kumagumo. Mwari ane zvaakaita, ane zvaari kuita, ane zvaachaita. Mwari anoramba ari Mwari. Hapana chinhu chakatangwa naMwari, Mwari akasachipedza. Ende maperero ezvinhu zvaMwari zvinoshamisa. Simba rake harizi mukushandisa zvizhinji vanhu vanenge vakatarisirwa kunzi alright, kana Mwari akasashandisa nhingi kureva kuti mumwe ndiani. Handi mazviona ka? Mwari dzimwe nguva anouya nemashandisiro aanoita vanhu paperiod iyoyo zvigotopera zvakadaro. Mutambo ugototambwa ugopera. Kune vese vaitarisirwa kuti ndo vanhu vangarwise Goriath, hapana kana one akarwisana naye. Akarwiswa naDhavhidhi anga asingatombotarisirwa kuti ndiye angagone kurova murume uyu. Handi mazviona? Kana iye paaitotaura Dhavhidhi kuti akuenda kunorwisana naye, kune vamwe vaitomurambidza vachiti Dhavhidhi, regera kurwisana nemunhu uyu, tinomuziva. Handi mazviona? Goriath tinomuziva murwi wehondo kubva achingoberekwa. Iwe zvako mwana mudiki iwewe, ungagona kumurwisa iwe? Vachimurambidza Dhavhidhi. Dhavhidhi akati, aiwa, ini zvangu mambo, regerai ndiende ndinorwisana nemunhu uyu. Saka ngwarirai vanhu vanokutora kudhaivheta attention yechinhu chamakatarisana nacho, muchitaurirwa history isina nebasa rese yokuti Goriath haungagone kumborwisana naye, akauraya vanhu vakawanda. Handi mazviona? Saka mangwanani ano ndauya kuzokuzivisai kuti hapana chinhu chiri kudzokera kumashure pamusoro pokuti tibvise Goriath. Ende tiri kuzomubvisa musi wa31 Munangagwa, tiri kuzomubvisa. Hapana ari kudzokera kumba kana mutambo usina kupera. Handi maona ka? Ndiri kufara zvikuru mangwanani bozi, mabhazi edu mamwe anga ari outside akapinda zvakanaka strike. Handi mazviona ka? Saka mucherechedzo iwo kuti tine kwatiri kuenda. Handi maona ka? Then at the same time vanhu downloadai manning ma other network VPN nemamwe anokwanisa kunge achizokubatsirai, especially patime yekudzimwa kwenetwork, because tinenge ida kuti muzive kuti zvinhu zviri kufamba sei, chachaya pakati zvinhu zviri kufamba sei, todai. Handi mazviona ka? Ngachichaye from Plumtree to Mutare, masiti ese Bulawayo ngachichaye ikoko. Handi maona ka? Marare ngachichaye, even malocation ngachichaye. Musi wa31 hapana chiri kuzodzoka kumashure. Kunzwa Mwari kuti bvunza manje zvadaiko zveiko. Nyaya yatakatarisana naye haisi yasanyatwa kai. Ndiye vana veZimbabwe vari kuti Mnangagwa aba zvakwana. Mnangagwa akauraya mageneral zvakwana. Tiri kutambura munyika zvakwana. Mara haisi kutenga zvakwana. Tabirwa madiamonds edu zvakwana. Handi mazviona? Vashandi havasi kuora zvakwana. Nyaya haisi individual, nyaya ndenyu vanhu. Ezvi Mnangagwa haikona maona kuti apererwa manje, kana pokubata chebe hachaziva. Akuenda kunokaramata nana uya anonzani nana Sanyatwa. Kunokaramata nana Sanyatwa, pokubata chebe apererwa zviri very legendary, hachaziva kana pokubata. Amboenda kupolisi abvisa nhingi, haasi kumboziva zvaari kuita. Handi maona? Unoziva here kuti kana munhu uchiapoinda minister, even ari wesports, unofanira kutarisa pamamember of parliament ako awinawo. Ona kuti munhu ane knowledge nenyaya dzesports ndiani. Uchiapoinda munhu iye zvichienda nebasa kuti munhu uyu tiri kumuapoinda kuenda pachigaro ichi nechinzvimbo chekuti anozvigona. Ane even club yake, ane zvakati zvatakaona zvinobatika zvinoita kuti sports ifambire mberi. But anongofunga kuti kungotuma munhu kuti chakati iye ndo zvinoita. I don't know, ana kana chaanoziva. Hapana chinhu chaanombofa akagadzirisa munyika. Ezvo zvimabhora ari kutambirwa kunze kwenyika, munyika medu hatina kana inenge iri nhandare inenge ine ma qualities nema standard.
chaazogona kuenda kupurazi kwa achitaura zvisina basa sachingongedzana achitaura zvakapusa kudaro zvisina kana basa rese kutora government kuendesa kupurazi kwake kuti zvaanenge aronga kupurazi kwake ndezvaanoita. That's absolutely nonsense. Andi mazviona tiri kuda vanhu vane brain vanoappointa maministers zvichienda nekuti maministers iwayo kana ari minister of finance anoiziva here finance yacho. Kuita madegree stereka zvinotoziva finance ka. Animona uyu ngaaende munangagwa musi wa31 ende ari kuzoenda kuda kwake kana kusada kana akapesherwa nevanhu dzinganingi kana dzinganingi wakadzinganingi hauchaenda unoenda hapanapo uri kuenda iwe. Saka ndikutoti tenderedzai ningi message iende magroups ese even kumusha ngaiende vakonomana wechidiki chigarai matodyairi hono zvekuda kuita pange zvonzi munopfeka masiketi ngazvipere. Ani mazoona ka shingai kwese kwamuri time yekuti munangagwa aende yakwana hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure. Handiburi kunzwa mangwanano zvandiri kutaura. Vanokwanisa kukwidzana ikoko kwidzana ikoko kwamuri ikoko vanenge vakwanisa kubatsirwawo vashomana nevavo ndivavo. Handi masinzisa hondo yakamborwiwa yakasaka nyika iwe kuvatemai magandanga aitobatsirwa nevanhu aibikirwa sadza nevanhu vaidya zvaibva muvanhu. Saka nguva iyoyi imimi vabereki batsirai vanhu kana pane paunapo ipapo kandirai vana chingwa masiriti imomo vadye vawane kurarama. Handi mazviona ka because hatisi kuziva kuti takapinda masiriti vachichabuda rini. Vamwe vari kututumira zvimavhidhiyo zvine chekuita nezvematiraka zvemapurisa hapanapo hazvina kana zvazvinoreva zvimatiraka zvaED zvepolisi izvo. Vanhu vari kuzoita zvavanoda hapana ari kuzovamisa. Handi mazinzwisa nekuti nyika ndeyevanhu vanganiko mapurisa anitone nzara vanitone nzarawo mapurisa vai vari kutodawo kutodya. Handi mazviona. Saka imi mapurisa musatumbukwede muchitumwa namambara ava hapana chiri kuzombofa chakadzokera kumashure. Regai tokutaurirai chokwadi zvatiri kutotaura izvozvo. Nothing going back forward ever backwards never. Demonstration iri kutouya and is going to succeed and Mnangagwa must go. Zvese zvaari kufurira note kana akadzinga ningi kana hazvibasa izvo zvina basa izvo. Nyika ndeyevanhu you gonna see zvatiri kutaura panapa hazvisi kuita mahumbwe. Saka pindai muchiki vechidiki nyika ndeyenyu. Umbwende imwe spirit yeumbwende so ngaibve matiri. Spirit yekutya stereki so zvakati unozonzwa ngatiunganei tese tibude madhokota chaibuda atiende maticha budai manesi mawindi vari pamusika budai tigadzirise nyika. Ndo time yekugadzirisa nyika iyi zvekuramba muchityisidzirwa nepolisi iyo kai regerai. Hani manzwa makambovhota election yakafeila. Saka muchaita sei nenyika kana maramba kubuda mastreet ezvino maakunzi election 2028 hakuna 2030 ada kusvika achitonga kana asvika 2030 yacho ari kuenda futi 2033. Do you think kuti Mnangagwa kana achiripo muZimbabwe muchaitwa free and fair election? Unonyepa iyo unonyepa. Kuna free and fair election where as long Mnangagwa aripo. Uyu munhu ngaaende tiise ma reforms chinopa kuti nyika ive prosper kutongwa nemunhu akasarudzwa nevanhu.